Ngwanani yakanaka macomrades. Ngwanani yakanaka muri yeZimbabwe. Pa10 provinces dzinowanikwa dziri mukati menyika yeZimbabwe. Macomrades, zvinhu zvacho, honestly, zvinhu zvacho macomrades, where we are going, so takatarisa zvedu tese, takatarisa mberi because hapana munhu anotarisa mumashure. Tese takatarisa mberi, but we are heading for a disaster. Kune vane maziso ekuona. Mubvunzo wangu unoti macomrades, ndiyo nyika here ine masanctions, inopa motikari on daily basis kune vanhu watori nazvo? Isvoto here? Kuwandirwa nemari here? Because inini I am deeply hurt macomrades nezviri kuitika izvi. Last month kwakabuda maybe millions of dollars zvichinzi tiri kuita anti-sanctions campaign. Shuwa inyika here ine masanctions inodhisha motikari zvakadaro macomrades? Inyika here ine masanctions inodhisha motikari zvakadaro? Mari yacho yekutenga motikari isingakwanisi kuenda kuchipatara kuti ruzhinji rweZimbabwe rurarame, imari yerudzi isingaiti cater for the welfare of the country, because kupa vanhu motikari haiziri welfare macomrades. Sure macomrades, ndo zvatakandorwira here izvi? Ndizvo here macomrades zvakasarira vamwe wedu mumasango? Ndizvo here macomrades zvatakafamba netsoka kuenda nekudzoka kuti vanhu vazogouya vachipiwa motikari asi vanhu kuzvipatara wachifa? Macomrades, kana uchida kuona kuti nyika inoi yakaipa, nyika inoi yaipa, in fact, enda kuparire adhimitwa kana kuti adhimitirwa hama yako kuparire nyatwa. Wasvika kuparire nyatwa ndipo paunoona kuti zviri mukati menyika inoi hazvitauriki. Mwari ngavatinunure, uyezve mudzimu yeZimbabwe ngaitinunure sekutinunura kwayakaita pakutora nyika yeZimbabwe inoi macomrades. Mwari ngavationewo. Yes, of course, zvinonzi Mwari anobatsira vanozvibatsira, asi apa ngandichikumbira Mwari kuti isusu sevanhu tatadza kuzvibatsira, Mwari tibatsire ivo. Isu sevanhu veZimbabwe, Mwari tatadza kuzvibatsira, asi munonzi munobatsira vanozvibatsira. Isu semaZimbabwenzi tatadza kuzvibatsira, Mwari tibatsire ivo. Mwari pindirai munyika yedu yeZimbabwe. Mwari, Mwari, nyika ino iri mumaoko mevanhu vasiri ivo. Mwari, nyika yedu yeZimbabwe iri mumaoko evanhu Mwari vasiri ivo. Mwari, Mwari takatadzei semhuri yeZimbabwe. Mwari tirangarire ivo. Mwari, zviri mukati menyika yedu hatichazvigoni isu sevanhu venyama. Zviri mukati menyika inoi Mwari hatichazvigoni isu sevanhu venyama. Mwari, ndakumbira, ndademba kwamuri Mwari kuti Mwari tinunure ivo muunhapwa hwatapinda mukati menyika yatakarwira nyika yekwedu. Mwari, Mwari takatadzei Mwari, tinzwireiwo tsitsi Mwari. Zviri kuwanikwa zviri mukati menyika inei hazvisati zvawanikwa kune imwe nyika zvayo. Mwari, kuti nditi takarombwa nesu here Mwari? Kuti nditi chii Mwari chapinda mukati menyika inei? Mwari, tazvitadza. Zvipatara zvedu Mwari from Zambezi to Limpopo, Mwari hazvina mushonga.
asi motikari dziri kudhishwa on a daily basis. Mwari, nyika yedu inei Mwari, tiri munhapwa, tiri kugara mukeji. Ada kutaura Mwari ari kuenda kuchikurupi. Ada kutaura, ada kutsiura Mwari, ada kutsiura ari kuenda kujeri. Munyika yakarwirwa Mwari, munyika yakafirwa Mwari. Mabattles akaitika during the war Mwari munaziva. Tichirwira nyika yekwedu kuti tizogare zvakanaka. Asi nhasi munyika inoita hanhapwa Jehovha. Today is nhasi izuva rekuenda kuchechi Mwari. Nyika yese ndaikumbira inamatire nyika yedu. Vanhu vese vari mukati menyika ino tinamatire nyika yedu Mwari. Tibude mukeji munhapwa mwatiri Jehovha. Isingakanganwa rere mumasango. Matiregerera makomrades. Mweya yenyu wherever you are ngaimuke. Wherever you are makomrades. Makati pamberi nehondo muchifa. Muchiitira kuti tizogarewo zvakanaka. Nemi mweya yenyu izorore. Asi handifungi kuti mweya yenyu inozorora pakadai makomrades. Munoona yenyu asi hamutauri. Munoona asi hamutauri. Taikumbira makomrades kuti wherever you are makomrades murere mumasango. Tauraiwo nesu makomrades. Tione kuti toita seiko nenyika yatakarwira. Yatadzoka toita zvenhapwa mukati menyika. Isusu wacho pachezvedu Jehovha muri kumusoro kudenga. Mwari tinunureiwo. Makomrades murere mumasango tinunureiwo. Isu takadzoka tiri wapenyu, takundikana Mwari. Takundikana. In fact tapandukirana. Tapandukirana makomrades murere mumasango tapandukirana. Tapandukirwa. Wakarwa hondo warwi werusununguko wapandukirwa. Newakanga wasiko nguva iyoyo. Nevanhu vasina kupika tapfuti tapandukirwa. Atidiwi takawengwa. We are the most sufferers in this country makomrades murere mumasango. Tava wengi wenyika inoi. Tanhapwa mukati menyika yatakarwira. Hakuna mushonga. Rodi yacho yekutoti ukaona kamotikari kekuti uti warwara uri kutakurwa usiku kuenda kuchipatara. Rodi yacho haifambiki. Dzakazara mapotiwo. Wari kupiwa motikari wacho hamene kuti wari kufamba marodzi api. Uyezve handizivi kuti mutungamiriri wenyika wari kushanda basa renyika nguwai. Wachiswera wari kustate house wachidhisha motikari kuwana. Mabasa enyika handizivi hangu kuti wari kushanda nguwai. Ndakazvimiririra inini sadunga munhu. Handizivi kuti wari kushanda mabasa enyika nguwai wachiswera wachipa vanhu motikari. Munyika iri kunzi ine masanctions. Masanctions ari kuwanikwa ari kuchipatara Mwari. Masanctions ari kuwanikwa ari mumarodzi ari mumarokesheni Mwari asingagadzirwi ndio mune masanctions. Asi kustate house hakuna masanctions. Jehovha. Zwaiwo munamato wangu mangwanani ano Mwari. Tichengeteiwo semhuri Jehovha tibude munhapwa mwatiri. Zotiona iwo Mwari semhuri yeZimbabwe. Upfumi hwenyika inoi hwaparara. Waenda mumaoko asiwo. Nyika yeZimbabwe yapazwa Jehovha zvekuti Mwari nyika yamakatipa haisisiri iyo nyika iya yemakatipa iya ine upfumi nemukaka. Langova zita rekuti Zimbabwe Jehovha. Hakuna achagona kusimudza muromo wezasi newekumusoro Jehovha. Takaiswa kutya mukati matiri zvekuti hatichagoni kana kusimudza muromo wekuzasi newekumusoro Jehovha. Mwari tinunureiwo. Tatadza kuzvibatsira pachezvedu. Nekuti imi makanzi munobatsira vanozvibatsira asi tatadza kuzvibatsira. Imi chitibatsiraiwo Jehovha. Tapererwa. Tangiraiwo ipapo Mwari muenderere nesu mberi. Mwari hatina kuziva kuti tichazosvika pakadai. Takapemberera tichiti hezvo gwenyambira svika pedyo tiitewo makorokoto nyika yedu yasununguka 1980 tisingazivi kuti tichazopinda pasituation yatiri nhasi Mwari. Mvura iwo wakakotsira maziso.
Mwari kune vari kuti zviri right asi zvisiri right. Nepamusoro peudyire vari kuona hawo kuti zviri kuitwa mukati menyika ineyi zvakashata, asi sevanhu vari kuda kunzi tipiwe vari kuona zvakanaka, asi mukati memwoyo wavo vachiziva kuti zviri kuitwa izvi zvakashata. Mwari havagoni kutaura Jehovha, ataura anoenda kuchikurupi Mwari. Mumajeri umu muzere vanhu vasina mhosva Jehovha. Muzvipatara Mwari muri kufiwa nevanhu vasina mari yekuti varapwe. Muzvipatara hamuna mari, asi mari yemotikari Jehovha yekutenga motikari iri kuwanikwa, asi kuchipatara, muzvipatara zvemukati menyika yeZimbabwe hamuna mushonga Mwari. Mwari maybe dai matibatsira. Mwari ndinokumbira kuti dai matipa vatungamiriri wane vanhu pamwoyo, dai matipawo vatungamiriri wane vanhu pamwoyo Mwari. Nyika ino iri kuitwa mahumbwe Jehovha, nyika ino iri kuitwa giraundi rebhora Jehovha, nyika ino yava kusotesana Mwari. Makomrades edu akarara mumasango vakararira mahara. Mwari ndapererwa, ini hangu seni ndapererwa Mwari. Ndozvibvunza mubvunzo kuti zvinorevei, handina mhinduro yandinowana Jehovha. Nogwadama mabvi nemagokora ndichikumbira kwamuri kuti Mwari itaiwa kuti nyika yedu ineyi iite zvakanaka nevanhu vayo waite zvakanaka, wakomborerwe vanhu vemuZimbabwe, asi Mwari ndashayiwa mhinduro Jehovha muri kumusoro kudenga. Mwari zvirwere zvawanda, asi chekurapwa nacho Mwari hapana, asi mari yemotikari iri kuwanikwa. Munhu ari kuita motikari 10 dzaasina kubvisira kana sendi Mwari dzekupiwa. Kune nyika dzine ikonomi inoflorisha Jehovha, inotyisa, asi havapi motikari mapirwa ari kuitwa motikari muZimbabwe, munyika iri kunzi ine masanctions Mwari. Mwari mweya wapinda mukati menyika yedu, handizivi kuti mweya werudzi Jehovha. Ndinokumbira kuti dai mabvisa mweya iwoyo mwanakomana waMwari, dai taregera kupandukirana senyika Jehovha. Mwari munhu dai abvuma kuti zvandiri kuita hazvina kunaka kuvanhu veZimbabwe Mwari. Vanhu kunyarara weZimbabwe hakuzi kupusa, asi kuti kutya Jehovha. Takaiswa kutya mukati mwedu Mwari, kwete nemi but nemunhu wenyama Jehovha. Takaiswa kutya mukati menyika yedu Jehovha yamakatipa, kwete nemi but takaiswa kutya nemunhu wenyama anofamba pamusoro penyika inoyi Mwari. Ndaikumbira Jehovha wangu kuti mutinunure, mutibvise mukeji matigere Mwari, mutibvise ubofu hwotaiswa Jehovha, tisvinurusire iwo maziso edu Mwari tione. Mwari, nyika yangu mavhenda ega ega Jehovha, nyika yangu yamadrugs mwanakomana waMwari, nyika yaita vana vasingashande, wasina kumbobvira vakavhura akaundi kubhengi Jehovha. Tinoona sezvakanaka mwanakomana waMwari kuti zviri kuita asi hapana chiri kuita Jehovha. Mwari itai kuti mafekitiri edu avhurwe Jehovha, vanhu vasenzi wazviitire Jehovha muri kumusoro kudenga. Vamwe vari kutadza kuiga hama nesha Mwari nekushaya mari chaiyo yekutiravhira kuenda kwafiwa Jehovha mwanakomana waMwari, zvoita kunga munhu haadi asi iye achida. Mwari wemasimba ose ndakukumbirai mangwanani anhu eshe mwanakomana waMwari, tapererwa. Jehovha tangiraiwo ipapo. Mwanakomana waMwari, vamwe vari kushayiwa kana mbeu kana fertilizer Jehovha, asi tichiziva hedu kuti ari madhiri ekuti tizodzokezve tichitengera vanhu chibage waite zvemari. Utsotsi mwanakomana waMwari mukati menyika ine, handizi kuti makatora utsotsi hwenyika dzese mukauya mukaisa mukati menyika yeZimbabwe here. Utsotsi huri mukati menyika ineyi Jehovha tahutadzi. Mwari ndinonamatira nyika yekwedu. Mwari chivainesu ivaine maZimbabwenzi mukati mekushinga kwawo ikoko. Mwari washingisei, asi ndinokumbira kuti muvavhure pfungwa nemaziso Jehovha dziri muhari
Ndinokumbira kuti mutibvise musagirira tiri ratakasungwa kumusoro kwaro Jehovha tione. Mwari ndinokutendai nekuti makanga matipa nyika yekwedu, asi yazodzoka yoita nyika yevanhu ko nyika yemunhu. Jehovha zviri mukati menyika ineyi hatisati zvaitika mukati menyika dziri pasi pano. Zvedu zvanyanya ezi Zimbabwenzi Mwari. Hatina chatiinacho Jehovha muri kumusoro kudenga. Muzvipatara Mwari ya death trap. Jehovha unotya kupinda muchipatara kuti ndidzorere yenyu kumba mwanakomana waMwari nekuti hakuna chiriko. Mwari titungamirirei senyika. Mwari tungamirirai vana veZimbabwe. Mwari dzivirirai vana veZimbabwe kubva kumhandu. Mwari makanaka, tinozviziva Mwari hamunyarari zvenyu. Mindiro yenyu inononoka asi ichauya Jehovha. Mwari zotibatsiraiwo senyika. Asi ndinokumbira zverudo pakati pedu, ndinokumbira kuti mutirangarire. Tibatane mukati menyika ino tibude nechinhu wani Jehovha. Tione huipi hwamukati menyika ineyi mwanakomana waMwari. Tibatane tikunde Jehovha. Tikundisei mwanakomana waMwari. Tipeiwo kundiso. Mwari tipei kundiso tikunde mukati menyika ineyi Jehovha mwanakomana waMwari. Mazvita yenyu mwanakomana waMwari. Nekundipawo mashoko aya mangwanani anu Jehovha yandataura. Kana ndakutadzirai Mwari kana ndatadzira vanhu veZimbabwe vachanzwa voice note wandiregerere. Asi Mwari ndo zviri mukati memwoyo wangu. Ndarwadziwa mwanakomana waMwari. Tarwadziwa senyika. Kune vasingagoni hawo kutaura vanoramba vakanyarara. Asi Mwari on behalf of them hazvina hazvo maybe zvazvinondipa, hazvina hazvo maybe zvazvinobatsira mataurire ndaita. Asi Mwari muchatorawo shoko rangu 1 pane zvandataura. Mugoriisa into practical. Ndokutendai Mwari. Mazvita yenyu. My comrades, wherever you are, iwai neSunday yakanaka. Tisanyanye zvekudzamisisa pfungwa, tinofa nenhamo yatiinayo iyoyi tinowedzera. Let's shoulder on. My comrades. Ndongoti let's shoulder on. Mwari harisiri benzi wezve mudzimi yeZimbabwe iri kutiona. Makomredzi akatisiya nguva yehondo vanesu vari kutiona. Nerimwe remazuva Mwari wachaita kuda kwawo. I thank you my comrades. Love you all.